vakamusha ndonzi putsa apa ndine nherera hobo mandiputisa musha saka ndinoita kupi inini baba vanidzakaiso kuti kwesere kuti mwana putsa musha asi vari mumusha ndodyei chikafu matwa hazvina basa siya ngombe dzidye akumana tiri kurwadziwa tiri kurwadziwa izvo zvinzi ndiri kutarisa weather kunenge kune makore kuti vhura inganaya anytime munhu muchangova muri kupi vhura ichinaya pokutangira chaipo chaipo hapana kana dei mvura ikangonayavo inongotinayavo kana vanenge vakangoduka pavakaduka ipapo tine project for example iri pamusoro apa ine nguruve kuti ashifte nguruve dzine vana hazviiti kuti dzishiftike dziende dzinenge dzine mauta dzimwe dzinenge dzine vana dzimwe dzisingaiti tine maprojects ehove like tine mamwe ipapo pane hove avo tine dzimwe hove dzatakapuwa futi negovernment semaprojects atanzi tiite hadziiti kuti dzishifte nguva inguva yekubreeda ibreeding season yehove kuti dzishifte pa7 days dzatapiwa zvazvisingaiti saka kurova kuti kusaenda kwedu isusu kwatakaita hakusiwo kuti hazvisi kuda kuenda but hatina kwokuenda bhozi hatasvika tine vabereki vedu vamwe vane vane vezvikoro vari munomo vana vezvikoro havana kwokuenda kuchikoro but mumwe akarejista grade 7 ari kunzi ngaaende izvozvizvi anoenda kupi tine vana vakabata maschool fees ari kunzi aende kwaari kuenda kwacho ndekupi kwaari kuenda kundobhata school fees anoiwana kupi takabwinya dzimba dzidatavaka dzimona dzemuenzaniso imwe imba iri panapa tata akavaka munhu achifunga kuti tatakati vakafunga kuti tasvika but now taputsa ende vanhu vakaputsa ndoo mari dzavakadzi vari kuroja nadzo vakatengesa mazenge aitengwa ma$5 mahwindo aitengwa ma$6 huku dzaitengwa madhola ma$20 ngombe aita ndine good example yemota yakatengeswa $200 pane dzidopanga tine muona tati nawo tese hatichina muona tangova vanhu vanguva m titangova vanhu vasisina zvokuzwa kuti toita se ndarwadziwa zvikuru ukaona mai saizi ndo saizi yamai vangu ichibuda musodzi mai pamai tiona tichimanya paya taida kuti tidzivirire dhimoni iro riri zano yakaunza vanhu muno munzvimbo ichitiraya kuwedzera nhamba yemavhotsi asi tarira muri zvavo chaanogona utsinye noumhondi dundo umhondi kao inguva yekunaya kwemvura woputsa dzimba dzevanhu ndochi nevakatika tanovaka dzimba uko chiuya munogara iko tikanyora listi yevanhu vari kuda maschool fees vacho nemazera evana tikakwanisa kuwana maage group avo nechii vese vanoda rubatsiro rungave rwezvekupfeka zvingave zvekudya zvingave zvekuti vabatsire kuti vaende kuchikoro tokwanisa kuti timbotsvaga rubatsiro semhuri yavachamisa inomira mira kuti ikuchengetei